Hata wanangu wazitashika. Notanga vanhu munoresa vamwe nganosanga kuti mabhanipiko zvinobuda. Makadini? Tinofara zvedisiso. Varisei kuwana hwidzo kumba. Handitiwo ndinoda zvinotodisa kuti nonzi mahwidzi veimosha yangu. Ndojana waitaura izvi. Mfana wezwe ibhanana nezvako. Konda dii. Akudabula msamba. Kumanyika, jamwarini. Ndafuna kuti wakatosvidza kare. Zvikachi? Aiwa, samutedzere zvako ndozvaari. Pane wanya mbopota chitiza dzina. Wakutokwapa kutondinanaira kuti. Ndaibata. Uchiri kunzi brother. Anyway, I'm Pedo Man. Rekuzora naro Peter. I'm his muscle man and love advice. I see. Mukuru wacho ndimakuru wangu. Sasa kachigara akamhanyiswa namainoko. Sari mukutedzera zvako achionana kuti hapana chindijairira nokutedzera fese yaakufambaidza gatizei munodzana but mutedzera achionana dzisavo achionani kana kukama inofarira vazvinda aizvainaka kabhondi kandikidiorwa hapana zviri saka tangototi mukura tichingokudongorwa zvakuti pamusika wafawafawaisa totomukura but business iri kufamba sazvinoita goma ngatikondenye zvedu nezvi saka tomixa handiribobo Kucherechedza uchiuya matenda menza munguva yawasondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyedza asi ufunge moyo wangu wafa wati ndiwe wandaitsvaka kubva kare kare uye handifunge kuchauya mumwe ochifa nepipumatiye pera neyopika usoda kundire ndichiye kande kakasiraiwafuna Yes, pamunoke? Munongopinda kwakanaka. Munongomabhesi makushandi ndinongopinda nemapinduro anoita nguva dzese pandangodira so but mbanga vakadzika munongonga zvatakashamba. Shamir, munongovhara kamunowa? Ndiri kutaura kushamba kusapfeka inda. Ndori mveringe ndodeso. Hazviitika kuti Kwakanaka? Kuribo ndamumbira kakumuzika kakamonazi ndifuna kuti hapana vanhu apa ndakuona mbeso ngofara musimuridza mainokaona ndomusikana saka vainde kwatetu mbono nanokuvira saka ndirangu esemusango but andikuzoona kasisira yako kuti mbonekwereta mumatembo yomwe andakana chikubata kumbana wawa ngapakaiposa kwachete semachibhuza vapo watozikwereta vawa unongondiitira ungowanisira ukanikweretesa wawanekati muno ndikweretese sei vandoona wazonena mainoko kanjerazi alright ngatimbochinja ndaona uzoona wekwenda panaona ndori wepaground ndikweretesa mumatembo sekungoita kwamaenda kumamonisira hove paimainoko vasipoti vaningina kwamaenda vaningina vakumaenda kumushosho zvanga zvandiremera ndasaka kuli akazongovolontia kuti anoka chinhu zvakuremera kwaunze kunondovachengeta ichichi bcause chivanaendesa ngokurunya kuda kugara nemaneve ngapasina zvinoita sha
Ndini ndakasara ndinawo pakashaiwa vabereki vangu 4 years ago, so ndati kuona kuti hapana kumira ndikandatofanira kusvika ndanga kwachengeta. Oh, I'm so sorry. I didn't know. Your parents are no more. Yeah. I didn't know. I'm so sorry. Yeah, that's like okay. Come here. Then you put your grandma timber. Oh, okay. Matero anoshura makata, ukaona zvimwewo zvichinyanya kurwadza uziva kuti yave nguva namata. Moment of pain. Matero anoshura makata, ukaona zvimwewo zvichinyanya kurwadza iwewe ufunga maona mata. Asi Mwari vanotipa simba, zvichigodora zvimwe zvacho zvichidzimba, zvichirwadza semukadzi kane mimba. Ukashinga wakadaro noitenga imba, ziva upenyu unokwira wodzika, pamwe zvinorwadza zvodzimba. Ziva Mwari vanewe, Mwari vanewe havakusiyi wakadaro. Ukazi amafisi akandidzinga Ndiwe nani wao? atombozinda Umazive? Nikadzini. I think that will work. That will work? Yeah, I know what to do. I don't know. Because vanhu vamuka ndinyika dzino pane ifriend yacheri chanoziva ifriend yangu saka yoga ndichaenda neumba kunogara nyika dzino ndinokwenza panogara then iwe uchazoenda kwaari unomukumbira kuti ataura cheri because cheri ndiye munhu andoteera ine hambo pakanditeera ningotogona please ndibatsira kumwana ungu ari kupi mwana wako akandiromatera ari mbozvo kuti first you need to reach out to cheri then you take it from there zvanokuti ndosiya zvakadaro. Okay, but unambona mwana wangu. Yeah, take utanga wakumira maternity test. Then you take it from there. Mwana wako ari mbozvo. Okay, thanks. Mwana ari mbozvo. But make sure kuti hapana mnamuziva. Make sure kuti hapana mnamuziva kuti nini watukusanga chitaura. I'm just trying to help you. Thanks a lot. Mwana ari mbozvo. Bye. Ciao. Ufunga maona mata. Asi Mwari vanotipa simba, zvichigodora zvimwe zvacho zvichidzimba, zvichirwadza semukadzi kane mimba. Kami. Yes, please. You are Panapa Fuji. What are you doing, Panapa Bernard? I thought I told you last time that you couldn't Panapa. Bernard, I don't want to see you Panapa. What do you want? Wakuti harasa kaza wakuti Bianca, keep quiet. Wakuti harasa wewe. You are harassing me. Kuti unoya Panapa watipawadira iwewe. What do you want? I don't give a damn about your care or whatsoever. I want you out of my house now. I want you out and I don't want to see you Panapa. Get out. Get out of my house, Bernard. Get out. Get out. This is my house and this is my house. Get out. I know, can't you lower your voice down? Lower my voice down, what, Bianca? You don't even care about my feelings, do you care? No, my You don't care. I don't want to see that. You were supposed to sit in. No, I don't care. He's supposed to sit down in my house. Bianca, this is my house. This is my house. Yes, you need to know that. But you were supposed to talk. I don't want him anywhere near my house. That's final. Whatever I say, whatever I did, I hate it. Apa ugaya? Kabib kau kan kau gaya ka? Jangan melihat anak bahasa ni. Kalau kita video sekarang kau funga mana apa nak cuma? Kerana ipa kau baca. Dah mungkin mfunga. Mungkin itu jomo sama malaki. Aisha nini untangu ni spiritual wife utombofungira na zvemukadzi kana zera akura uriro
mukadzi zvozoonekwa kana nguva chasvika haisati yasvika nguva yake azvofuswa munhere zvokusafunga munhu nazvokufunga munhu sianifunge munhu ndokufunga iwo nditoedza kubatsira izvezvo unofane stress mubatsira nechipa ungondisiya nestress yacho andinayo ndikukudza usafungeka kuti stress ndokuti isauye vasafunga mukadzi wako kamusikana kakufunga vana basa kaikaisha napido kwaurika iwo hauna napfungwa kuti urori kana uruziva kuti zvinoupenyu unofamba sei ndozoita stress wese manje tawaenda kubasa uite sei ndoita stress wese ameno mboita Bernard ndikufundisa Triple ude unobatsira neighbor we need to talk now uri murume togara pasitaura I know ndiri murume falitaura nyaya gara pasitaura ndikata takamira fine pinda team kumurumira bika chibaba kuifesa nojairi ayo asina pesa ndikamhanyizero kunovhura mapoto ko kwakanakire shamwari wayamba kwedu wangosvika kuvhura mapoto shamwari saka ndokubatsirani okay Pido just give me a minute aiwa munhu ko tofanira munhu atombomunda munhu anongovhura mapoto edu takamhanyisa musi unomvesu ndoenda hanguva vachakamonedza iri padhuzi yanodana kuza pesu anogerera vanhu sanokukwati ndokubatsirani ndikazokumbiraregera pane zvakaitika nesoro zvezvi handisi munhu akaoma mwoyo kudaro aigerera well, it takes a real man to apologize, so you are forgiven. Is there anything else? Yeah, unozwa plus panat tine bad history nina chirita true school. So chete ndakamunhumbirisa true school that was 6 years ago. Tevane maybe 17 years or 17 or 16 ndakayata nombona chirita. So ndadata bisechi abseno yava vasuka dubu zamaradi zamaraba zikamwana papa yapadeni mumzi wangu vachikamarasha indasina kana responsibility nekwenza kuita mkhumo wangu aitwa mawani so mumzi wangu apa vamufaya shamani nobva vamurasika vabva vamuinda panzi nemwana wako akarara panzi apa kwainaye imagine akarwadziwa she told me about it so ndosaka ndauya kuti yankomaunga ndikadzisa mamistakes ese akaitika pa 6 years ago. Yeah, that's it, but considering what happened, Brad, you are not a good person at all. I think you are so heartless and cruel. But anyway, apana natinga shika na wakati ndimaya wao. Sema wana ndio yangu ndikazi senti zilipo. Tsogera ni mzee yangu. Nah, okay, it's fine. No problem. Yeah, things come on, like a big because of the road. I don't know if I can do this. The one I'm coming out of eating this resources. And this is same. Okay. I want to go jump for the day. What is irebo? Oh, famebo. You want? Come on. Is it necessary? I don't think I need something to repair the changa kuite. Hana changa nditechiri bed but after 6 years it best. Angari. Yeah, zvinowanikwa but ipapa maparwanya soitika manga mune makore manganje chi. Ngowave ukubest. Tatini vana kani 16 17. Womese kweyanga ni makore manganje. Angani 17. Oh. Mave vana vadiki asi vaida zvinhu. Yes, ukupona. Musikanzwa kadi kuchikoro ngozviziva vana. But pakaipa don't worry. I don't think kuti
munari hard stereka munari chingomunzwisisa chetewo nyasogare pasi munyasotaura kuti tanga papi wezvina nekupi muketi best andina kuti munhu avaipa inini but zvandakaitiwa ndine pamiri panoko ndikararisiwa panze kuchinaya ndine mwana andifunge kuti vanhu vane moyo chaivo vangadaro yeah that was heartless best but what if zvese zvakaita kwaisa kuda kwake best kwaisa kuda kwake asi kuda kwani kwabereki pamwe angachiri mudiki paangasotogona kutora care upenyu hwake zvese saka zvaitotwa nedi vabereki vake bhozi ndovaitora care naye I will never trust him best nekuti kana aikwanisa kuuya kwandiri achindudza kuti anondida ozomirira kuudzirwa zvekuita nevabereki vake nekuti mawana atanga aina hangu handife ndakamutrust okay what if he wants to fix all the problems yaakaita nditi motanga futi patsva uri kusaidi kwani andina side handiri banda kuti ndikugadzirisei spokesperson waBernard basic you have to trust him trust what trust chimbondudzo chekutrust pari munhu wemunhu ari right and ari right kwaari kana watoda izvozvo wakuda kukonana neni ini ndakudedza kuti nditaure newe unzwe zviri kuitika kana wakuda nyaya iyoyo ini nangudokonana newe ya unokonana neni ba unokonana neni zviripo best zviripo zvii chimbondinzwa wona iwe munhu wewa munhu ari right nemaonero angu zvandinongoona hwangu pari unoona zvisiri uende kunotesta maziso unoona zvisiri izvo hauchaoni ndokuziva uchiona but this time hauchaoni munhu wangu best you have to trust me I trust you but I don't trust Bernard that's my problem kana wakuda kumumirira wakuda kumutaurira inini newe tinotokonana tinotobudana ndinzo ona best ushandiregera wanditi ndakutongorera moyo padombo hapana zvandingaiti Bernard akauya kwandiri andikuona mira best mira please akauya kwandiri anditi ndandichizviziva wait kuda kunzwisisa zvisina basa wakandibetreya uri best yangu pachiisa da kuti uninzisa ndiri kubva pakutanga kuwirana nditi wakamboona ndoshuya nenyaya dzakaita seidzi iri kuzondizotaura nei handina basa nazvo ini wanga usingazvizivi zviripo ndakakuudza zvakaitika pakati pangu naBernard asi iwewe you went ahead ukanotaura naye handiti and you didn't bother kundiudza inini ndiro handiri kukuudza kuti wakundiudza nhasi ndo zvatovaposha ndatsoona ndatouya kuti yakwandaitoita ndatova ndine chinangwa handikona saka chimira undinzise mufesi wewaka munhu ari right munzwisise besi motangira pamakasiri handiti moita upenyu hutsva taraone mwana atokura imbomira nenonsense dzako dzakundudza ndachekutanga pacho handachekudiya ndazvekuunderstand kana waona zvekuti nyaya dzangu newe zviri kuramba kubatana iwe itsitsi dzedza uri mbonyanya undinzwira uri kunzwira inini tsitsi noku kana kuti wakunzwira Bernard tsitsi imbondiudza nyaya dzangu newe hadzirambi kubatana pakuti iwe ndozoti uri chimwe changu chimwe chako unoenda behind my back uchitaura nezvangu ini nemumwe munhu chimira unzwe besi vanhu vanoimba handiti ndovanoimba kawani asi pakutaura mutodi topana mukana I think ndakupa mukana ukata chindiregero ndidi nditanga kana wakudako zvemukana chibuda mumba mangu uenda kumba kwaBernard monopanana mukana inanda mukana wekukupa because wakandirwadzisa watondirwadzisa best da ndizvisacrifice here watondirwadzisa andambozoti iwe ungandidaro best wangu iwewe kutotaura nemuvengi wangu muchitondigara dare wowe hapana panoda kunditapa mashoko saka apa ndazama kuita chakanaka waitirani chawaitira chakanaka zviya waitirani zvi sera ndakaita musana chikubatira mahwande ndakusiya mahwana wakabatiwa ndo wakaita kuti utaura naye mundibetreya nditika nekuti wakamisa mahwani chinzoka handina chekunzwa ndo zvimwe chete zvandangoita baba ndo zvandangoita apa uyapotera kwandiri sikupotera ndakaita chi sikupotera wakaita kwandiri kakubatira mahwani saka iwe chinenzisa bozi right now I'm just a mediator between you and Bernard kana waspokesperson waBernard zoti inini newe hapasiseni right best I think ndambobva pana makuseni nenyaya yatambotaura tikagumira panzira ndichiti baba vemwana wako baba noku vakauya kumba tikambotaura vachikumbira rege pamusoro penyaya yako nezve zvakaitika saka I think ungafunga pamwe ndanga ndichita majokes amafamisi right now ndabva ndava nababa vemwana wako like baba noku ndo mainoko nemainoko banoko ndivava ngatitaure nyaya tione kuti tingaisire sematauro atangoita makuseni I think best ndinovimba kuti taripochi mukana tingotaura taura nyaya kusvika vanodiperera kamuone best
chokutanga nokumberegera nezvakaitika pa6 years ago. Please ndiregerera handisi munhu akadaro ndavamamo zvakadaro chete. Please kwaisawo kuda kwangu chete ndiregerera handisi munhu akwamami kudaro. Kwaisawo kuda kwako kwaiva kuda kwani akakunyengera musikana akakumitisira kwaiva kuda kwani kusiri kuda kwako. Please ndokumbera munzwisisa kaisa effort inorekisa. Pawaifana kunge wakaisa effort iwewe wakatadza. Pawaifana kunge wakaisa effort iwewe wakatadza. Nhasi wakunduza zve-effort iwewe. Best, just calm down. Tinopa mukana utamutaura. Tinotanga tizotaura zvacho. So please. So sababa mwana wako. Kasa mwana akura chini. Dati mwana atesera mwana. Tazola baba mwana. Alright, iwewe ndakunzwisisa. Munhu ndakuda pano ndimai vako. Hauna kana shame anditika makandidzinga kumba kwenyu 6 years ago anditika mukaramba nhumbu yako iwewe nhasi after 6 years again uri kudzoka nesame reason yekuti mai vako iwewe wandiudza kuti uda kugadzirisa zvinhu. Sezvandataura iwewe ndakunzwisisa. Munhu wadakuda pano ndimai vako. Kusvika mai vake vauya pano iwe handikuona panapa. Handiti responsibility yake. Handiti kuita ushamani. Kusvika mai vake vauya pano handidi kukuona pano. Wakachuza izvozvo ndiwe. I hate everything zvamakaita kuna Charity, but let me tell you this, imimi na Diablos same kudai. Nyika. Yes, regedza ndivaudze.